Madokachere mabuja tauya nadzo nhau dzanyasi zuwa rechipfumbamwe mwedzi uno wagunyana. Hurumende yafumira nyasi kureketa kuti aiwaba tichagoita zvokuti magonyeti ari kutekaira peturu nodhiziri zviri kubva unze kwenyika zvichienda unze kwenyika abhadhare mari yomutero wasati waburika. Pazvakasoreketiwa ipapo zvakanga zvakonzeresa mhanduwe, wanhu wakatovhunduka kuti kohokona vakomana maakuita kudando nokutiwo makambani mashoma makambani anokwanisa kuita mari yokuramba achindokuisa kudaro, asi paribe akatetekera. Kureketa kuno paribe kupiwa zvikonzero kuti sei wachinja pfungwa. Ndavanenge mangwana agovhunduka achivhunziwa kuti ko iwewe kohoko uchigoreketa zvinhu zvaZANU-PF apa uri mubasa wehurumende kuita kunge unosenzera ZANU-PF iwe uchisenzera hurumende yomunhu wese. Atadza kana upapindura ipapo panopindurika ba. Rekai tigoona kuti zvinopera sei, asi zviri kuita kuwanetsa hurumewo ticharamba zvedu takaringa. Ipapa uyu wodhudhura yokuSouth Africa Zandile Dabula agovhunduka achivhundutsa wanhu achireketa iye kuti aiwaba ZANU-PF iri kuita kudzvinyirira wanhu, yakaita kusungirira wanhu. Hino mhanduwe kuti zvichapera mushechere kana kuti zvinenge zviri kudini, ticharamba zvedu takaringa ipapo. Asi ari kuramba achitoreketa kuti aiwa ZANU-PF inofanira kuti ichinje maitiro ayo ainoita kuita kuti wanhu vekuZimbabwe wabenhuke kunyika kwavo. Hino mhanduwe kuti zvinopera sei. Anonzi Ignatius Charamba agonzi aiwaba ari bemhosva yanga ari kunenedzehwa yekugwarasha ng'ombe dzinosvika 3 kupurazi romapostori oJohani Marange oJohani Masowe kwaipapa purazi riri kumuguza wakanga watomunenedzera kuti ndiye akagwarasha ng'ombe dzawo akatengesa, asi kwaidarira taiwaba ari bemhosva uyu. Rekai tigoona kuti ndizvo chere mhanduwe kana kuti zvinenge zvina nokupi. Chedu huringa tichikundokunyepa ipapa kureketa kuno mumwewo murume ari kanzura wokubulawayo wadhi yochi23 Mpumelelo Moyo gonza achagara mujere mwedzi 12 mhanduwe. Unobva wanatsa kuona kuti agonzi agondipai madhora zviuru 20 kune imwe kambani kuti ivhu renyu ribvumiwe zvariri kuda kuti riitiwe. Wakomana pakaita kunyangariwa chaiko kusvino. Rekai tirambe zvedu takaringa kuti zvinosvika papi, zvinopera sei, tinenge tichikunyepai. Kwaipapa wakomana zviri kuita kuhwadza. Kuna vamwe watsano wari kuti wakabirwa mari inoita zviuru 10 zvomari yekuAmerica nopfuti waendesa mmotika kuti igeziwe. Kuno aingowapa kuti agezewe, kwakutora izvozvo kwabva atiza mhanduwe. Akazokubiwa kaanhu mapurisa okwedu. Munondoziva kuti mapurisa ekwedu anoferefeta nekukuba wanhu. Kuno akakubiwa akabva areketa kuti aiwa ndini. Pakanyangariwa. Rekai tigoona kuti zvinopera sei, tinoramba tichikunyepai. Kanzuro guta roBulawayo yaroyewa manja ipapa waburitsa kutoti kubva zuwa rechi15 mwedzi uno wanenge wari kutenderera nzvimbo dzakasiyana-siyana mhanduwe dzogutaro kusvika mumwedzi uri kuuya chaiwo wari kubaya imbwa kuti dzireke kugoita chimbwa mupengo nozvimwe zvakadando. Toramba tichitenda wari kuti kubaya imbwa idhora pambwa ibodzi. Kuno kana zvakadande mhanduwe ukaitawo mbwa dzako 5 madhora ako 5 woziva kuti wapinda machena kuno. Heno mhanduwe kuti kweduwo kwamutoko wanonga wachimbozvifungawo chere izvozvo zviri kuitawo zvakaita kudandi zvokubaya imbwa dzinenge dziri kuvhiringika kudai. Unoita kuita kuhwadziwa mhanduwe uchifungawo wamwe wachiitirwa izvozvi. Kwedu kuribe kana mubodzi zvakaita kuoma chaiko. Kambani yeEconet yavhiringana nevanhu vayo mhanduwe vanosenzesa dandemutande ravo
nokutoti wabisa inonzi smart biz yawange wakaisa iya wakuti kwai aiwa baye munhu achiri kuita baiyoyo wakuita dzimwe dzinodhura apa dziri kunzi dzichasenza mufoni mhandiwe wakufanira kuti utenge kamodhemu imi vanhu vanoita kujairira idina yawe. Rekai tirambe zvedu takaringa kuti zvinoperera kupi. Apawo kwaino muzinda weAmerica muZimbabwe tiri kuita basa zvekupa vanhu mapepa isu wari kutoda mapepa okuZimbabwe wanofanira kuenda basi kunyika yeSouth Africa. Hei pakaita kunyangariwa kwai wanofanira kuenda kuJoburg mhandiwe hwi kuCape Town kuJoburg ndokunofanira kuendiwa kuti waende kopuwa mapepa ikweyo. Kana wachipuwa unobva wanatsa kuona kuti aiwa wachiri kuti daba vanhu wavo. Regai wakadando wasiyei wakadando kuno yaino chaiwo wanenge wari kuzhamba kuchema chaiko kuridza mhere. Tinoramba zvedu takaringa kureketa kuno baba Harare hwadza wabiache wanga watoti taona mumwe munhu mukristu anombiri fani ahede imi zvinyoreba zvakareketiwa naKristu zviya kuti kana uchida nozvangu takurana nomuchinjikwa wako unonditeere mazuva ese. Pakaita kunyangariwa atoti aiwa ndakubenuka ine kuridza jiti yangu yandakajaira iyoyo suwa kunyadzisira zvinoita kuhwadza mhandiwe zvakaita kuoma chaiko. Regai zvedu tirambe tichiringa kuti haanozvikona chere zvaari kuitazvo. Tikaringa vanoita zvomutambo wari kureketa iwo kutoti haiwa chikwata cheZimbabwe chichatamba nechikwata cheNamibia kumutambo yekiriketi T20 iri mitatu zuva rochi15, 18 no19 mumwedzi uno. Ese mitambo iyi kwai ichatambirwa kuBulawayo kuQueen's Sports Club. Tikuti makorokoto dai zvakadando zvikaramba zvichidando ipapa kwai kupinda mahara pachena mhandiwe pari bari kubvisa kana sendi. Aiwa dai watoingidzira kuramba wachita kudando zvaita zviri nani. Wakomana kahunu kadewere kadewere kakabva kaita kadewere chaiko kanohwadza kanoita kunyong'osva akahwadziwa fani nokunyoriwa kwache chaiko kotusvinu twaireketiwa pamusoro pache. Chokwadi mhandiwe kuti aiwa baba rando zuru rakapinda nyoka. Ipapa azinga apfeka aiwa apolojezi kukumbira regerero kuna iye Ivhoni Mangunda. Tikati zifa ikati tikuda kutomuvhiringidza rekai tigoona kuti wachamuchora chere wachiita sei. Toramba takaringa asi izvozvo ndofunga ndozvazoita kuti chikwata cheZimbabwe chijiwe nechikwata cheRwanda. Wakomana kana pane chinhu chinohwadza kuti nyika yeZimbabwe inojiwa kutamba bhora nenyika yeRwanda mhandiwe Rwanda. Paribe kundiitira zvisvinu ipapo, paribe kana kundiitira zvisvinu. Aidi rekai tigoona kuti zvinopera sei. Iye Michael Ronisi yuyu panenge paribe zvinozikana apa. Rekai tirambe zvedu takaringa kuti zvinoenda nokupi. Tikaringa pasi rese muSouth Africa kwaimamiriro upfumi hwavo akakura mwedzi mitatu yechipiri iyo pagore yogore rino nozvikamu unosvika 0.8%. Aiwa tikati makorokoto. EFF wari kuisa mutemo mudare paramende mhandiwe mutemo unotoita kutoti vanhu varambidziwe kushambadza kuti vanotengesa doro. Rekai tigoona kuti zvinopera nekupi, zvinobvumiwa chere. Kuno rimwe gweta muSouth Africa imomo rinonzi Nonhle Nkomande. Kwai Nonhle yuyu agonza aiwa achiribe mvumo yekuti atindiri gweta nonyaya yekuti agoita basa rekuba mari dzevanhu vanenge vapfa. Kusaya matyira kwakadando mhandiwe kwakaita kunyangariwa chaiko kusvino. Ipapawo pokare kwaino kambani yeWalmart takuuya muSouth Africa panopera gore rino tenge tavhura chitoro mhandiwe chokutanda. Tikati aiwa zvisvino dai matoramba makadando vhurai zvakawanda chaiko.
kambani nyikayo Nepal. Manduwe kwaita chimoto uko, kwaita chimoto. Ipapa mutungamiri wehurumende Shama ori ati aiwa ndichazvidaba ndakusiyaini. Makurukota ache arikuita kumhanyisiwa manduwe. Wamwe watoendesiwa kukaisiwa kuendesiwa kuizunge ng'ombe iri kuda kunzi imwe mvura. Unobva wanatsa kuona kuti wafana uchidiki wajamuka. Chatozowadza kuti wafana uchidiki watozobata nopfuti. Ipapo panozogbarashiwa vanhu zviribe kana kunzero ipapo. Regai tirambe takaringa kuti zvinopera nekupini. Nyika yeEthiopia iri kuti iyo yavhura kadhamu ravo riya Grand Ethiopian Renaissance Dam. Wakabva watoreketa ipapa wakuruwo kutoti takutoda kutotanda ipapa kuti tinhadzire gwenya ronukirya kuti tikone kuita kupfumvura chaiko kusvini kwatinoda. Unobva waona kuti yeyi pakaita kunyangariwa. Nyika yeTunisia yaramba kuti aiwa yakapfuura ndiyo. Zvikepe zvofurotira zvaenda nochokuja kunyika yoGaza. Apa pano mavhidhiyo mandiwo ari kuratidza kuti ndiwo wakazviita iyo wari kuramba. Tikaitiramba zvedu takaringa. Iwo waIsraeri wari kuita kuIsraeri chaiko. Ipapa wakuenda kukata wakawabhomba kukatako wachiti tiri kubhomba Hamas. Yowe. Zvakaita kuoma chaiko. Kutsvaka kunyong'osva vanhu ndokwaari kuita. Regai tione kuti zvinopera sei. Ipapa vanotyaira zvitima kuBritain vari kuzvidaba. Watoti tabenuka izvo tiwenda pakubasa. Mandiwe wakuda kuingidziwa mari ngaingidziwe. Regai tione mandiwe kuti zvinoperera papi. Tinoramba takandoringa tichinokunyepai kuti zviri kuenda nokupi. Asi kwanyasi regai tigumire pano ndini wenyu mandiwe onawu.